waita sei kuti gopa sofa kudaro chi mudumbu muri kurwadza matangari muri kungomonya monya chisumuka sumuka mwana kusumuka umhanye uite 2 rounds mugarden inoputsa zviri kurwadzisa mudumbu izvozvo hatingangojairiri kuenda kune mapiritsi. We must start natural first. Manya mugarden, manya ukangomanya inoputsa zviri kuita kuti mudumbu musunge tozoasesa. Manya sunga mwanangu. Zvapapi pachiri kurwadza. Okay. Chitora 1 parasite. 1. Asi munhu ngaatanga adya chikafu. Kana slice rechingwa. Very important, very important. Mudumbu munoda kukavwa. Otherwise unoita maausi. Naika iwo wotora 1 tablet asitanga wadya kana pisi yechingwa. Muchiri kungomonya mudumbu. Ko waita sei? Maybe wotora antibiotic yeamoxicillin. Ndakaenda kuna Benzi rinini. Muna December, January, February, March, April, May. Ina kana 6 months richiri right. Tora 1 spoon yeamoxicillin hakunopora. It's not a problem. Tora antibiotic asitanga wadya kana pisi yechingwa kana mazepi.